Mhuri yeZimbabwe ndaenda kubatira news update yechiitiko chinodai kusiririsa chevana vepamatongo primary school vanokwana itaiwo 7 vadai kurasikirwa neupenyu mushure mekunge kombi yechikoro yange ikavatakura yatsva. Ndichikutambirai pano paHot News TV pamuchange muchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiririsa. Kana iri first time yako ndokurudzirwa kuti usubscribe wotana on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates aupisa ndomunhu achatanga maona. Ngadzoke munhau dzedu ise tikati kusuwisa, tikati kuchemedza, tenge tashaya mavara angagona kutsanangura chiitiko chiri pano. Hama neshamwari tiri muguta reGweru kumusha weSenga. Pamashops eOld Senga ndo pane chiitiko chachemedza veruzhinji. Vanhu vakagara pasi, vamwe vari kuburukuta nekuda kweshungu. Motokari yerudzi rwekombi rwanga rwakasenga vana vadoko vepamatongo primary school yangobatira moto. Tichikurukura nevatakurukura navo vanoti motokari yanga yakasenga vana vadiki vazhinji vachifungidzirwa kuti vanga vari kuECDA, ECDB grade 1 negrade 2. Kunonzi motokari yangokaruka yanganduma nemoto. Vana vamwe vajamba nepamafafitera, vamwe vajamba nepamadhoo, vamwe vakwanisa kuburitswa. Asi chinosuwisa nechekuti kune vana vapararira mukati mekombi. Tsaona yaitika muSenga suburb muGweru apo kombi painge yakatakura vana vanokwana itaiwo 24, vamwe 17 vakwara zvakaipisisa vamhanyiswa kuchipatara chiri pedo. Zvichakadaro mapurisa ezita raPi ari kufungidzirwa kuti chingava chakonzera tsaona yerimwe kontena ranga rakatakurirwa fuel. Ngatingonyanya kuti get well soon kune vakwara zvakaipisisa vana ava.